Inini chinhu chandinoda kungoti nditaure panapa chinhu chidiki chekutanga. Ini handina kumbowenga Saruwaka, but ndakarwadziwa nokunyura kwakaita nyoka yemabhunu ende nekuramba ari mujeri. Zvinhu izvozvo nanhasi uno ndine madoubts nazvo ende ndinondirwadza kuti nyoka yemabhunu achisungwa, Saruwaka ndiye akateera kutora chimuti pachannel ningirikini paWhatsApp channel yanyoka yemabhunu. Handina kunzwisisa nekuti chikiribiti chakaitika ipapo, nekuti Saruwaka tatisingamuzivi angadai anga ari munhu aishanda nanyoka yemabhunu publicly sezvaita nyoka yemabhunu namudzingwa. Munoona kuti vanhu mudzingwa havanyanye kunetseka naye nokuti mudzingwa vanoziva ari munhu anga ari Pastelberg ningirikini waningirikini aitakurira mabhegi nyoka yemabhunu kana kutakurira kana kusukunira kana kudidini, anga ari munhu aishandiswa nanyoka yemabhunu mudzingwa. Saka vanhu vaiziva kuti mudzingwa ifriend yepedyo yanyoka yemabhunu than Saruwaka. Saka vana Saruwaka handizivi kuti vanga vakanyura mugomba ripi vana Saruwaka. Inini Saruwaka ndo pandakatanga kusamuzwisisa. Mazuva ekutanga ndakamusapota chaizvo, but tsoro dzakazotambika panyaya yanyoka yemabhunu handina kudzinzwisisa ini, because vanhu kuya kukoti kuya vamwe vanhu vaitotiza, vamwe vanhu vaitowanda kuti usvike chaiko papana nyoka yemabhunu pacho zvairema kumonhi kwacho, because vakomana veZANU PF vaitenderera ikoko, vakomana veANC vaishandiswa neZANU PF vachiita madhira avo ikoko and so forth nezvimwe zvakadaro. Saka Saruwaka wakanga uine full ningirikini yekuti aisvika zvaanoda achienda kuna nyoka yemabhunu zvaanoda achiita sei. Nyoka yemabhunu akazobuda achiti haasi kuwana kana mari yechikafu kana mari yechii, ari kuprison kuya. Zvatiri kuziva kuti nyoka yemabhunu akazoguma kukomplaina nemafambiro anga akuita dzimari, but kunze kunoku vanhu vachidoneta mari. Pane zvimwe zvokuti vanhu munogona vanhu munoda kutera nhema but musingadi chokwadi, ndo zvinonetsa izvozvo. Anditi hatisi kuti tiri muhondo, but kana tichita zvinhu zvepolitics zvenyika zvemunhu wese zvevanhu vese, ngatitaurei zvinofadza nekugutsa, uye ngative nemufambiro unogutsa vanhu vese, unofadza vanhu vese. Now Saruwaka we suppose kuti amire kuti abudise nyoka yemabhunu, because iye pache zvake achitaura akasacrifice akati nyoka yemabhunu unobuda, akapa madeaths nemazuva. Mari nemari dzakabiswa nemabusinessmen, dzakabiswa nevamwe magovernmental people, dzakabiswa neshamwari nevamwe vedzimwe nyika vaibatsira. Haisi mari yana tokotsoi yaibviswa nevanhu ma5 usa, ma100 randi, ma200 randi, ma50 randi, ma500 randi. Haisiyo mari chete yakabiswa ne. Kune mari svinu dzaibiswa ma10,000, 20,000, ma50,000, ma5,000, ma4,000. So mari idzodzo hadzina kuudzwa nyika. Mari dzaipublishwa imari dzaiwerengwa papublic, imari dzaibiswa dziya dzikunzi ma50 randa, ma10 randa, machichi. But nyoka yemabhunu is a very popular man. Kune vanhu vakawanda vane bhegi ravo vaibisa mari, kusanganisira tikanzwa isu tinonzwa kuti vana Kasukuwere mari dzemaloya dzaita royalties. Kasukuwere unotonzi une loya raakatenga achitengera nyoka yemabhunu. But taizonzwa futi kuti kune malawyers ehuman rights aibatsira. So unochazwa kuti mari dzacho dzaidzi kubatsira kumaloya ndedzipi. So chikafu chachona takatozotanga kunyatsoona kuti mari dzakazenge dzako. I think Stole is better, because paakapinda Stole takataka kuonawo paakutaurwa zvine musoro kuti mari dzimwe dzaakuenda kumhuri yake, dzaakuenda kwakati. But Stole haana hake kuti tizonzwa marekodhi ekuti adya mari, General Stole adya mari azodai kana kuti vazotukana vazodini. Mabudiro akaita Saruwaka muchannel yanyoka yemabhunu haana kubuda nenzira yakanaka. Because vakabuda vachishorana, vachishoropodzana, vachitukana namudzingwa, vakufumurana, pakabuda mafires atinoziva isusu akaita kuti tidhaute nemurume uyu. Inini hangu aya waifanira kuti unyatsopupura pamberi, because waitotaura ndowe kauya uyu uchitaura ndikutomwa doro, ndiri kunoku ndodya mari dzangu ndodini chichi. Iye Saruwaka achitaura ari mubhava achibudisa bhotoro redoro. Vakafumurana nyoka yemabhunu namudzingwa. Mudzingwa akabudisa ma11 aanhi aSaruwaka, zvinhu zvakawanda zvakabudiswa. Kusvikira Saruwaka akabuda akapedzisira avhura chichannel chake, nyoka yemabhunu akatanga, mudzingwa akabudawo futi akaenda vhura chichannel changu, ndabva ndazodai akatanga kutaura chinyomba ningirikini. Muri kuona hatizvikangano tinazvo zvese izvozvo.
zvinenge zvichiitika maseve vana vezimbabwe vakabisa mari nerudo. Inini hangu pachangu handina kubisa marini because of doubting, but vanhu vakabisa ivavo vana vedu, ihama dzedu, vana venyika yedu. Handi muri kupanzwisa. Saka unonyatsa kuona kuti nhau iripo ndeyekuti hazvina kana musoro. Ndivo vanenge vakisa zvimabhini ukaisa ukataura so woisa zvimabhini. Tine basa refuck off mani, mbavha dzevanhu. So nyaya iripo ndeyekuti iko zvinezvi mukachitarisa manje pakaitika mana nyoka, munoziva vanhu vakapedza time waifika nyoka yemabhunu unobuda mangwana. Vana Saruwaka vachidhonza play, vachidhonza banda, mari dzichibiswa zabiswa masteji emari dzaibiswa, but still nanhasi uno nyoka yemabhunu aripi. Ivo vana Saruwaka vacho vatosiyana nazvo zvakutostola, otherwise ndiye anotombomira. Kana kuti vanhu vachiudzwa kuti nyoka yemabhunu chabuda rini, nyoka yemabhunu chii chakuitika, zvinhu zvakamira sei, ari kupi, hapasina information inomusoro inoshanda yakakwana. Chando ya nyoka yemabhunu ndo yakungoshandiswa kuinvita vanhu because vanhu vakanga vachiteera zita ranyoka yemabhunu. Vakomana vakushandisa zita ranyoka yemabhunu, chano ya nyoka yemabhunu vakawanda. Ngavanyoreka chano yacho kuti Saruwaka. Saka idambudziko iroro ratinaro revakomana ivava. Havasi kuita zvinhu zvavo, hazvinya kunyatsojeka. Vari kushandisa zita ravageza, vashandisa zita ranyoka yemabhunu, voshandisa revolution iyoyo nedzimwe nzira. Saka kuti tinyatsokunzwisisa vanhu nekuda kwenhamo, nekuda kwekushungurudzika, nekuda kwechihurumende ichi, vanhu vakungogamuchira zvese. Ukataura soti baba chinokureva kutaura sei, but fair. Ngataurane chokwadi kana tiri mugame repolitics. Ngatiudzane chokwadi. Munhu hadyi nyama wakomana, but munhu ngaudzwe chokwadi. Chokwadi chingawengesa, chingaurayisa, but ngaudzwe chokwadi. Saruwaka haana kunge akabuda zvakachena muchani yanyoka yemabhunu kana paprogram yanyoka yemabhunu. Haana kuita zvinhu zviri clear zvakafadza vanhu. So madzokera akazoita ndezvekuwirira, ndo patinozobata vana na Stola ava kuti zvinhu zvacho hazvinzwisiba. Vakanga wirirana vega usiku kuma inbox kwavo ikoko. Kutongoona Saruwaka adzoka futa kutotaura muchannel macho imomo, akutopuwa platform. Vana nyoka yemabhunu, vana mudzingwa ndio vakanga vabuda vaya vachiti ndakuvhura channel yangu, vanhu musateerera Saruwaka, musadini. Iko zvino vadzoka futi muchannel chachia. Saka ndo pandiri kuti inini I doubt, and inini that's why I'm kuti andidi zvemagurupu. Andidi zvemagurupu. Iye Mapengo ndiye akamboya kwandiri akati baba chinokurei, vana tochika vari kuti yaitibatane tese, yaitipinde muchigurupu chimwe chavakanga vavhura. Ndakapinda vakatora vese vana baba Chipeneti. Baba Chipeneti is doubting nezvimwe zvinhu zvaitaurwa nezvinoitwa imo muya. Ani muri kupaona? Aina kuti Chipeneti achimbondibvunza maringe negurupu iroro. Achimbondibvunza nezvazvo muzukuru wangu. Zviri kumbonyatsoitika. So nyaya iripo ndeyekuti tapindamo, takapinda tikafamba tikaona kuti zvakuitwa umu nezvakunzwa isiyana nezvemapato. Muno mungataurei zvenhau chete kurwira nyika. Pati tiri kunzwa kuri kutaura zita raChiwenga, zita raGeza, zita isusu wachona tiri kubva kumapato edu guys. Machano edu takavhura maringe nemapato edu nemagurupu WhatsApp. So tine mapato edu guys, tine mutungamiriri wedu guys. So zvatakukurudzirwa tirumbidze mutungamiriri weZANU-PF, takusapota ZANU-PF for how come? Saka ndakazoona ndikaona kuti zvakadhakwa izvi. Ndobva ndachibuda channel chigurupu chacho icho zvanga chavhurwa ichocho. Kuti hamusi fair vakomana. Zvakunzi kana muda kutaura taura ine time. Emagurupu maaudio enyu anofanira kutaura pana achipota achifamba through gurupu. Ndikaona kuti nonsense man. Zvakadhakwa izvi. Zvakadhakwa kuunganidza vanhu vese vari popular wese kuda kuwabata, ndobva ndabuda. So the same one ivava ndo timu racho chikwata chacho vana Saruwaka ivava. Why nyoka yemabhunu akasungwa vana Saruwaka varipo? Nyoka yemabhunu nasarwera mujeri. Vanhu vai vakasungwa mutaundi mwarada muya havana kukwanisa kumirirwa nana Saruwaka kana kuti vakazotaura kana something kana chimwe chinhu chawakabatsira hapana. Kunzi we lawyers women rights. Nasu uno tiri kuona vana Mapengo vasungwa. Nevamwe vese vasungwa varume ve opposition. Mapango tinomuziva ari ku opposition panguva yavatsvangirai. Akaita MP I think kuwadzana here. Pakazoningirina vakazobuda vakazonojoina vana mai Mujuru vakazobvako. I think kuti vanga vakuzuzudzana vakunyengerera vakuteedza vanana ku G40 kwana mai Mugabe kwana Sukasukwero. So now iko zvinezvi pakavhiringika G40 vanana vanenge vakasara vakarembera mhepo vana Saruwaka. Saka inini Saruwaka vanhu vanotamba na Saruwaka inini Saruwaka handimuchenese bainini.
zviito nemabasa asaruwaka handiachenesa, handizvichenese ba, handidi kunyepa ba. Even nhasi uno mukaona pane nyaya dzakanga dzakubuda kuti Maria achakazotenga mota yakati stand kwakati kwainzi kwakatenga stand kudini tarisingazvizivi, ndakatozozvidzwa mai manji panhingiri napa ini. So handizvinzwisisi because vana Saruwaka vanoita sokunge vanoita business nepolitics. Vanhu vane mubvunzo kuti waiye Saruwaka wacho haasungwi, but vamwe vanhu ndo vanosungwa. Unoenda madiro kana izvi zvese zvemastendi zvekutaura zvese nekutenga dzimota, unoenda uchidzoka kuZimbabwe, but why asingasungwi? And why vasingamutsvagi? Vageza chavo vari kutsvagurudzwa nemusaga nemubako, but vana Saruwaka vai vasingatsvagwi. Nyoka yemabhuna akavhimwa papi nepapi. Nokuda kwenyaya dzimwe dzakanga agara apomerwa kumusha kudzokunzi akabaka zvidai, ndo dzavakamupinda nadzo vakawana nzira yekumusunga yekumutsvaga nayo, vachida kubraiba hurumende yeSouth Africa, vachita nemhosva dzake zvakazodai. Saka inini ndiri kuti inini vana Saruwaka vainzonanda mudzingwa, teerai Saruwaka. Saka ndiwo here vana Saruwaka vari kusungisa vanhu? Ndiwo here vari kudingira? Ngavachimira kana vachiziva kuti vana Saruwaka vari kutumwa naGeza, ngavachiudza kaGeza amiririre vanhu ava. Ngavachimiririra vanhu ka. Saka inini hangu handinzwisisi because handipindi joki rimwe chete naSaruwaka. Ende handisisi kuti bato rake chairo manje pari zvino Saruwaka nderipi. Saka zvinonetsa zvemaguma izvi. Munosiwa mapaikirwa pamasaga, vana madzibaba ashanduka vakapinda busy. Nanhasi uno ndogara chimuyambira muningi wangu karembera kuti chenjera vanhu ava, vakomana ava chikwata ichi chinonetsa kuchinzwisisa, chinoita sokunge chinoshandiswa nevakomana vemasuta. Saka vamwe vane dzungu, vanoita mawira mombe, havadi kudzoreka, havadi kutsurika, kana kuvaonesa chavamwe havaoneseki. Hatisi kuramba kuti ngatirwirei nyika, but ngatirwirei nyika tichitamba takachenjera. Ngatitambe takachenjera.